Masora say guys, sorry guys, network yazo nditiza bye. Network yazo nditiza bye network. Saka yatiza kudaro ndabva ndachingoti 2 time yanga yakwana ikunda kwa appointment anyway. Saka ndasvika ndikanzidzoke futi na 4. Right. And help women with situations first. Right. Saka ndandiri kuti guys, what criteria Twitter say, because it's a little bit complicated and tricky. Twitter say, how do we do it? Todini vari peri vanda kuedgwa apa titongotanga nekutongoenda mberi. Yes, but to verify that those women with children vasina varume ndo pari tricky papo. Totoda vanhu vakaomerwa ivavo vakadzi vane vana ava, but to verify them ipapa vanhu ndo pari kuti tricky. How do we verify for them? How do we verify? Yes, BMK, how are you? And it's my bingo for my muzuti wife vagara vanochena. Uzviziva isi secret one. It's my wife vagara vanotochena. Vanotopfeka zvokutodaro uzviziva one. Kungoti vegoda mungoti vangotiudzi zvedu, but tozviziva chero akasatiudza hapo though. We know. Tinopfeka. Anzi, I think asili makapusi. Yes, that's what I'm saying. Tiri kutaura izvo, tiri kuda madzimai akaomerwa ane vana vavo, like varikugara nevana zvakatooma, ndo vanhu vatiri kuda. Kana vaine murume, it's obvious murume wavafa kumiramira ukase murume vanoda kumiririrwa nevakadzi. Kana ari murume ari able chete, asiri disabled chete, unless murume wacho ari disabled. Kana asiri disabled, aiwa murume anoenda kumarobot kunoenda muvarume. Hanzi musoro wenyu amugoni were kugadzira, unenge chisukiso every time. Poshia, musoro wangu wakukanganisa papi, parukukanganisa ndipapi. Zvinhu zvandiri kuita pano zvinoine musoro wangu chauri kuti chinenge chisukiso, ndotouda wakadai. Unofunga ndingashaya mari yokugadzira musoro here nhai Poshia? Auzvinyariri. Do you think kuti ndingashaya mari yokugadzira musoro kana ndoda kugadzira musoro? Do you think kuti ndine mawigi mangani ekuti ndopfeka kana ndichida? Handidi kubatwa musoro wangu, saka ndinoda ndouda wakadai so. Poshia shovera, iwe ungatoshaya mari yokugadzira musoro, ini handingashaya mari yokugadzira musoro. Saka kana uchina musoro wangu wakadai so, I'm not faking you. Ndo zvandiri kuda, handidi kubatwa musoro wangu. I just don't want kubatwa musoro. Nditori bona wakatodai mabhanza andoruka ndega kuda. Ndinogona pfeka mawigi kana handine mawigi amenoti anosvika mangani. Andinotopiwa nevanogadzira mawigi, ndichivatengesera mawigi pano zvokuti I can wear any wig andinoda anytime, but handitopfeke wigi because handikuri kupisa kuno kwatiri kuno kuri kupisa zvokutodaro. Saka wigi haitoiti. Iwoyo mabhanzi ndiwo atori boy waya, mabhanzi waya ndiwo atiri kutoda. Komendi yacho unotoiona kuti tinonogwa nemunhu ka izvo zvino mukatarisa munhu ari kuti tanzi hamugoni kugadzira musoro wenyu, ndikanotarisa profile yake ka ndozorora. I'll get rest. Shamwari, I do things for myself. I don't do things for people. Imimi vanhu vakafanana nemi vana imimi anozani uyoyo anyora comment yake ndimunopa vanhu pressure mozopesera mapitato napinde pasiripi. Don't give people pressure. Allow people to be. Kana munhu achida kuuya nezuda rake muregei, kana achida kuuya mumanikiza dinanisi kana ndisina mari yokugadzira musoro saka ndakutonobaka kuti ndifadze iwewe nawe Poshia. Kana ndisitorina kipuka ini lichidzi kitori mota sakuna sipi wari robi roba rahitsi lipila ridi roba musi kahitsi luna 20 rand. Amuna today because Clarissa akadisiya asayenza dilichitsi. Why? Akithi sinali kuyenza sinali kusayenza akithi maybe aish tinga malichi pa aruda pa mutu wangu unombobereka malichi unombobereka umbotiza uko apa ndo madase tinga malichi pa tingesegwa 80 rand pa marobots pa kweko madima kunyararire kuti fa kunyararire amoni kuti ndizvo munoti ukanganisa izvi zvokuti we allow people like here to come here without nonsense mutanzi nyararai. Why? Kati mupindurei tomunyararira kuchadi tongova parume yekuti varamba chingoti abuse. What wrong have I done? Vachingoti abuse chingonzi nyararai. Imi tiri vanhu venyama guys, tiri vanhu venyama. Anyway, so mati mimi criteria toshandisa criteria ipi? Yes, nokutenda zviri sei
Which criteria are we going to use? Trukuchwa single mothers. Single mothers. Imbo muzuma iposhia GC Rosa. Muone mnaninga achidaro kuti mnakaita se. Ndakato zvinotisa kazhinjana nachitu anotituka. Ukaenda makope zinopesera ngozorora. Ngoti Mwari ndiye mubatsiri wedu. Ngozosiyana nazvo. But anyway, Matoshamsa say guys criteria. How do we use the criteria? Twitter say. Munhu ngakudzwa akunyarara timunyararira. Vakatoramba chimotindirira every day. Ngakamboza kuti chovadaira vatichuke but tinongovaudza. It's not right for a woman to say that. It's not right. Mukagara kunoti west kwandinogara kuno kumunozvinzwisisa kuti nemhaka yeti singapfeki mawika. Nemhaka yeti da kutogara. Tinofanira kutogara mashoti here actually tofamba nemazuda. Dai maigara kwandogara kuno kuRustenburg. Munozo understand. Kunzaiwa na GC Rosa. Kuti atitozivi kuti akaguma kushandisa mauyiri. Tinongokwira pamusoro pembeda timatakana pa floor. Kuno kundo nzvimbo tikudhuze nekubhodha rekuBotswana. Saka is the hottest place. Kwakafanana nekumesina kuno. The hottest iBeit Bridge. Pachai. Saka tinodi tikitira kutsva izvozvo aircon mamota amuti takavhura aircon zvokutoda. Saka guys matota sekana aripo umwe apa ari kuti ndakaomera zvodaro ngauye ndimi edi. Tione. Anti mati moti uyu munhu akadai so uyu. Poshia imbotsvaga Mwari sha, tsvaga Mwari. Tsvaga Mwari Poshia. You don't tuka vanhu kuti imbotsvaga Mwari utendeuke. Uri munhu wechikadzi sese mone comment yanyorera munhu. Yanyorera Brian. Iri ku comment yake mene tese comment yanyorera Brian. Tese comment yanyorera Brian. Tese comment. Tsvaga Mwari uri munhu wechikadzi sha, uri mukadzi sadaro. Tsvaga Mwari. Anotengesa paSavoy. Yaha. Yes. Yeah. Pana vamwe gogo so muzimba very old woman. Iwidow vanotengesa pamwe panonzi paSavoy. I think yes. That one yes. That one yes. That one yes, I agree. Gogo vava ya yes. Yes. Gogo vava yes. Right, but diaries and it one Tane 4. We now have 4. So Tane 4. Tina gogo. Musaba uze. GC Rosa, don't tell that gogo. And let it be a surprise to you. Musaba uze. Musaba uze gogo. Let it be a surprise to you. Anyway, pana papa ngara pango. Zara pana ngara parking. You parking. Pana ngara. Musaba uze gogo. Chongo bashikira. Almona. Yeah, gogo paSavoy. I agree. Right, guys. Sata 6 more. Nzinenge dzakarohwa panapa kana kupinda kwacho yehondo chaipo ndichamira parikubuda nonzokerese parikubuda wow zokunisure ndipo parikubuda baba unopinda ipa parking dzinenge dziripo ndedzekukaurisa vanhu chako chaiko ndichidzokera musure ndipinde parikubuda baba chibuda indipindewo. Right. Mati titodi guys. Satane 4 tasarane 6. Tasarane 6. Don't tell ye mbuya vaya. Don't tell ye mbuya vaya. Don't tell ye. Don't tell ye. Tasarane 6 guys. Tasarane 6. Tasarane 6 Twitter say. Tasarane 6 persons. Right. My diaries please. Can uripo wakaomerwa. Please join a live inoi. Can you please join? Pinda pa bang up. Can you please join? Join up and uye tipedze guys. I need to give away maambas and tipedze nazvo. Ndine chimwe zvokuita. Animona. Ndine chimwe zvokuita guys. Kana muine ningirikiri muine please kana muripo madiaries ari kuti ndokumbirawo kuti
mukurumidze kuedha sendai marequest ndikuedhei send a request, send your request. If you think kuti unoqualify wakawo uri kuomera zvekudara una murume une vana pauri papo muno muSA right, send my request guys, send the request guys, send the request. Hanzi wamwano nyara kana ukinyara then auna hausatwa nene wakunyasotambura unengo right. But let's not rule out as out mani wakaroomera kupocha wama next door mas my wife pama next door kana my wife achikata badzini pama bawa panenge paini mabawa and stuff like that. Let me see this one that I'm adding. Let me see this one that I'm adding. This one that I'm adding.